Mujaya Holy 10 azobvuma kupusiswa nevakomana vezimdancehall. Ndangoti ndikuratidze picture iri kutenderera pasocial media whereby munomona mujaya kuti akadzikama ari pakati paWinkidi naFreeman, which means vazomudza nyaya dzake vakamudza kuti iwe mufana iwe dzikama iwe urikufamba uchidedzera kuti Zimdancehall yapera chii. Saka chii chaunoziva. Saka guys, vanhu vakomenda zvavanotaura, vamwe vachidedzera kuti mufana we nemazita maakaya, vamwe vakadedzera kuti ingwana adzikama munhu, vamwe vachidedzera kuti azoudzwa manje chokwadi taisai muno kuti apusa sei. Saka guys, nyaya iripo ndekuti Holy 10 azobvuma kupusiswa nevakomana vezimdancehall. Mungovaona mega kuti malegend ari paside pake iye mufana. Vamwe vari kudedzera kuti uri mufana mudiki wedzikama iwe, vazokuudza kanyaya dzavo, vazobvuma kupusiswa nevakuru vebasa, vakuru vezimdancehall. Ndo nyaya iripo guys, nekuti picture ranga richitenderera pasocial media, vanhu vataura zvavanotaura. Handizivi kuti munoti kudii. Please comment down below mutiudze kuti kana makatarisa picture iri chii chamunofunga. Angachiudzwa kuti chii Holy 10, angachiudzwa kuti chii mufana mujaya, angachiudzwa kuti chii. Saka please guys, don't forget to subscribe to our channel. Ndangonakirwa zvangu pandaona picture. Thank you so much for your support.